Wewe nichikomba chimukadzi wangu. Namubata kutanga. Chama ranzi nichikomba chimukadzi wangu. I'm sorry. Ibombere. I'm sorry. Izoti endani mukadzi ndasikaziva. Mukadzi wanditi ana murume. Izoti mukadzi wanga nemurume handiziziva. Chitani mukadzi wake kanditi ana murume. Mukadzi wake Kuti mukadzi wake ari kupisha mwana mukadzi wake arambabuya muno vatara vese pakuona vakudzana kuti handasauya anditotara nemukadzi wake. I'm sorry. Shama uri kuvhuma kuti uchikomba sematauro wazvaita wakuvhuma ndakutozezvezi kuti anga ari mukadzi anga mukadzi wamwe ndogara ushama uyu muzukuru wangu mwana mukwasha wangu Saka unota uziye kuti anga ari mukadzi. ndasikaziya akazviramba ini ndotonda ndiri kumaini kwenyanga kuno kunetoya mira mira shama watichiwe uyu muzukuru wangu mwana mukwasha wangu andoziya mukadzi wangu muzukuru wako pakai mwana mukwasha wangu noiwa wazirera unasema ayo ndasikaziya kuti tune ukapa nambade kutanga nambade kechituru futi nameseji ainditonawo Mukomana nditi anoziva kuti mwana wangu amenda uinda wakatangwa zere vatangwa zivaini kutanga kuzivani avo sekuru vakuru avo ayo vese ndevaziva but taura taura mukadzi wake anditani namurume wakuti mukadzi wake iwe ambuya vako vane mukadzi wauyu ndasingaziziye pamusoro taurai mukuru wangu mukomana wakanditi uyu ane mukadzi wakane mwana mucheche mwana angufana nenini akafana nababa wako anditi atoziva kuti uyu mwana uyu mukarati muri mwati neuyu saka mhino kuti atawedza kutaura chii Alright, Rembani. Mwana womukadzi wako waidana naye wamuchengetera isingaiti eh isingaiti mapamba zvisende kutengera wamutengera zvese uchitengera mukadzi wani wangu wako wakaroora eh muchengeta koziya munhu wandaida nokubva kuchikoro kuchikoro. Alright, now I understand. saka asiona wega muizire mombe dzake nhatu chajai mukadzi asina kuuya mombe yake yeah that's it aya mwana ndakangozodzoka ndabva kubasa wandaida nokubva kuchikoro ane mwana ane mwana mwana ndakatomuona sakana atoya akabereka mwana akataura zvese adzi murume wangu anogara anzi Glendale ndodzoti Glendale wakuti mukadzi anogara kupa uyo ndo wanzosana nemwadzana anogara kupi iwe wakakura anogara kupa apa musoro nakukombera kutobvunza aiwa wavazivere oziya kuona iwo amai vako chichawana cha ndingasakanisa ukama eh ungasanganisa ukama ona chena unosaina mombe nhatu ayo mai mwana wanyere iandazei avachichenya ndimamai vacho umwana mukomana wako vavochichenya vakita sei amai vakita sei isekuru koinga kuti mwana wanyaziya sekuru baba mai baba wake wa baba wao wana mkazi ini ndio mimi ndo atanokamia sasa atanokamia avachichakwa wawalo wana baba wao badini na utu nasangana nalo na baba kasi no saka izvo alright masangana ani mati munosangana ani mati munosangana saka makasangana maane chii kama zosangana maane chii
exactly aiwa kune ava atinoukama navo ndoti mine handozi yangu atinoukama navo baba taura iti kune munhu mutema varoorana handiti varoorana voita vana tinoselekta nayo kuti vana ava kuti vachena uyu munhu aita munhu mutema bhuri wedu ndi munhu mutema chete hakuna zvavarara ukama ayo ngati yapera inyaya yapera unobhadhara sei mupano tingarebesa nyaya yobvuma patinoda kuputira vamwe wadzidzo kuti zviriko mukati unobhadhara sei wabvuma kubhadhara sei mari yacho mupei 2 months 250 pamombe mukadzi wacho uchi kumudai mukadzi iyo siyani mukadzi womunhu ine mukadzi wake kubva pandikaziva kuti mukadzi wakuru pandazunza kumashure ndopandikasiyana wakasiyana naye mama mwana wenyu mwana wenyu ngaachisiyana nemukadzi womunhu mazvinzwa mudzidzisei alright ngaatsvake vangu ingamuwadzanai makaputika ingwa chenai kumba oswera mari yako after 2 months mazwa kamukuru after 2 months uyu mupana uyu ngaabhadhare dare mari yedare yemurume aiyo hauchazonzwisa uchazozviona iri 750 plus mari yedare yemurume Lucia Lambe Monica Mazoro sei